kutonzi ndibve handizi kuti kufirwa imhosva here kudhonza mbore murume wangu kunotora gatira boko wake kuguva izvo kumubvunza kuti makore atara kuti 5 years hakuna 5 years dzinopera munhu asati afa muchaditika knowledge uyu haana kana meeting 1 zvaipa 5 years haana kana paakaenda kuatenda rufu muvillage haana kana 10 kg yamunangagwa yakamboura haana kana witi yakamboura akagara pakusha kuti zvechividisa tumuzive mukomana uyu haagarike naye amai ava ndinomakidzana navo kana achitaura soka nokuva tsitsi naamai ava asekuru vakataura iwa abushi wacho jini ndainyena ndivaona muvakidzani wavo takavachema pamba pane knowledge naamai ava pano 50 meters kana kuti less 30 meters knowledge aididza redio ichokwadi here kuti iwewe pakasi pasekuru Bushu redio yairira pamba pako changamire ndinoti kwete Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Nemhosva yekushungurudza chirikadzi anova mbuya vako uye kutukirira chitutsi vanove mbuya vake nekutukirira chitutsi zvakare kuda kundibvisa kuda kundibvisa pamusha pangu pandakasiyiwa nemurume wangu uchiti ndiri muroyi right Juliet Chirenji zvandimi zvandaverenga ndo zvamakanyoresa zvakanaka knowledge ndewa zvandaverenga wazvinzwa unobvumirana nazvo here ungu kwete zvakanaka Juliet Chirenji simudza ruoko rwako rwerudyi otini Juliet Chirenji ini Juliet Chirenji ndinobvuma ndichataura chokwadi chokwadi choga ndipasina nhema Mwari vandibatsire zvakanaka muisa ruoko rwenyu pasi knowledge tewa otini knowledge tewa ndinobvuma ndichataura chokwadi choga pasina nhema Mwari vandibatsire zvakanaka taurai tinzwe nhau yenyu amai Juliet yakatemerwa gadheni rangu pamwe chete nemukute zvese zvokuti panenge panapa handina kuda kukwanisa kubvunza ndakanyara akabva apinda mumunda mangu ndobva acheka uswa apedza kucheka uswa ndobva atuta uswa ndobva aisa kumba zvakanzi minda iyoyo hausi kuzourima uri kurima uri kumusha kwenyu ndiri kuda kuitora endo uri muroyi akandituka chimwe chitusi chokuti handizi kuti ndotaura here kana kuti ndeita sei mudare taurai akanditi imi wakapedzisira rini kunyengwa gore ripi rawakapedzisira kunyengwa igore ripi akati haunyare kudhonza mbore murume wako kunotora gatera papa wake kunotora gatera papa wake
kana usina kutaura kwakaenda gati hausi kurima minda ishi ndiri kuda kuitora akabva apisa madhinduro angu inini motobva wasvika payati ndizvo chete zvamakaitiwa ndizvozvo zvakakudzimba isitereki izvozvo zvakandirwadza baba nekuti zvakaoma nekuti ndiri kutonzi ndibve handizivi kuti kufirwa imhosva here kudhonza mboro yemurume wangu unotora gatira kokwake kuguva Alright. Wazvinzwa ndore? Unoti kudi iwewe? Hayi ndinokwete. Taura chinzwa ukwete wako. Pamusoro ichangamira. Pamusoro yedare. Imi yose yakamira dare. Pamusoro. Ini nawe yako asida kuitumburira pano. Nda kuitawo. Bakutanga. Saka ndikukumbira dare. Munditerero. Mazwa ndichatawo. taurako Pamusoro terera knowledge. Hazvisi pamurawo kuti upe dare riri kukutonga condition yemabatirwo emhosva yako kuti ndibatei makadaizvo. Munzwa apa pangu apa ukozwa apa isusu ndisi tinokuudza saka tiri kuti pamazwi ako aurida kutaura tiri kuda mazwi ako anopikisana kana kuti anotsigira zvataurwa naambuya vako ava pamwe ndinganyepa ava unovaziva sana ambuya pakuita sei vabereka amai vabereka baba amai vababa alright chitaura tinzwe zvavataura nawe yavari kutaura iyi inhau yokuti samunira randakakwirira inini randakavakwirira riri kutaura nhau yavari kutaura iri samoni iri ndiri kuriramba nokuti ndakaenda kuna atisosizo randatukwa nambuya vangwa ndakarimhan'ara harina kunyorwa pasi papera mazuva mana achisose ndo pavakati wakwirirwa dare nambuya vako nokuti wanga usina mari inini musi wandakamhan'ara kuna achisose ndakatoenda kupolisi nyaya yako yakanosvika kuposition ninawe pamusha saka nhasi ndo pavida kubvunza udare kuti here nhasi uno kushaya mari kwandakaita ndo here kwava kuita kuti nyaya yangu yandakatadzirwa inini ndonzi ndini ndatadza yangu mhosva regadi ndakunyatsoteerera mazwi ako ndoreja ndisikurambidza kutaura ndirakuyasateera zvakanaka watiwe ndiwo wakatanga kumhan'ara uchimhan'arira ambuya vako ndizvozvo ndobva wazosumudza nhau yako ikabva yaenda kumapurisa ndizvozvo ikanosvika kuconcession ndizvozvo iwe ndobva wazopiwa samoni naambuya vako avasiro vakandipa ndiro ringaireka kusunga kei right handiti zvakanaka kuconcession makanzi kudii concession ndati ndichatozoona mupurisa akaita nyaya yangu yakamira sezvizvi kuconcession takanotongwa hama dzangu idzimba mapiwa mapisi water kunzi musasvike pamba 2 vakabvuma kuti minda vakatengesa minda yababa vangu inini mudare nhau iyi ndibva yadzoserwa namejasikanzi chidzokerai kudare ramambo makopi unotaura nhau yako sezvayakaita zvakanaka kana iwewo wakapiwa mukana okudzoka kuya kuno kudarira mambo namajor street havangokupa mukana wokudzoka vasina pavanyora vane unyorwa hwavo vari kuti mazuva anda kutaramura chienda apo patebhuru yaclerk of court apo unopiwa outcome ishi kune outcome here kutsanangura kuti major street vati dzokerai kuna mambo pamusoro iyi major street mazva vakataura ndeyekuti vakataura kuti inini nhau dzeminda handikwanisi kutonga muno nhau dzouroyi handikwanisi kuzitonga mukati muno asi ndinotarisa nhau dzokushungurudzwa akanga ataura nhau dzouroyi neminda ndiani ini ndindakakwira nhau iyoyo yeuroyi wakanga wadzurumurei nayo
nambuya vangwa mushure mekungenda reva kuti kubva 2014 kusvika 2025 ndatera baba vangu pasina rozowanika murume wavo aparara ndaivati ngatifambei asi vairamba zvikanzoda kufumurisa mumumusha. Alright, zvakanaka. Isusu tiri kutarisa nhau iyi vachisose Knowledge ari kuti iye imimi makazova nedivi ramakazorerekera rinova raJuliet Chirenje. Iri bazi raKnowledge makaona senge rinotyoka mukati regai ndichinje bazi ndiende kune riri rinohodzi. Ichokwadi here kuti uyu ndiye akatanga kuuya achikwirira kana kuti ava ndiwo akatanga kukwirira. pamusoro ichangamire zvemakurukota nyaya yakNowledge ndindakaita ichokwadi. Knowledge akauya rwepiri mushure mamai Bushu vauya vachindishaiwa pamba. Ndobva ndabvunza madzimai ndakati inyaya waizvo kanzi vari kushungurudzwa nani naKnowledge Bushu, asi vari kutsvaga kuti vanyorese chisamoni. Ndofunga amai Bushu vari panapa vakauya kanokwana kuita kaviri vachinditsvaga vachindishaiwa. Knowledge anzwa kunzi amai Bushu vaenda kunokwira dare, ndakazoona kusvika pamba pangu asina mari. Zvikanzi ndaya nenyaya yandoda kuti ndimhanari. Ndakati waita zvakanaka, madzimai taurai kuti ndandakambosvika panapa achinditsvaga. Zvikanzi ndibaba babava kutaura chokwadi. Kupupa kwehove iri pachirauro. Amai ava vakauya vakanyoresa samoni vane keshi. Ndine mamwe makesi andakaita akawanda sitereki ndichinyora pasina kana mari. Zvakazozvimbira pano here mutemo unoti munhu kana une nyaya yako yaunongouya kwarakukwara kweyozonyoresa samoni chokwadi ari kutaura chokwadi. Handina kukwanisa kunyora nekuti akanga asina mari. Nhau iripo ndeyekuti kuconcession kwari kutaura nezvako ndo kwandikamusungira inini mukoti. Ndamutsvaga kanokwana kuita kaviri achiramba kusaina samoni achiti ini ndakapuwa rimwe samoni naPeter. Saka ini ndakaita tsvagirudzo dzangu ndobva ndaenda kuconcession ndokwandikamusungira. Ndine vanhu vanokona kuita 4-5. Alright. Ndikuda kuti vamwe vese vanyatsonzwa mhindu yemubvunzo wandabvunza. Mubvunzo wangu uri kuti mupurisa wako akatanga kuya kuzomhangara pavaviri ava Knowledge naJuliet akatanga ndiani? Akatanga kuya kuzomhangara ndiJuliet Bushu. Uye mazuva ako mupurisa uri kutsanangura ekuti Knowledge akauya asina mari saka handaigona kurinyora. Musashandise mazwi iwayo. Handitika? Musashandise mazwi iwayo. Kana munhu auya aine kesi yake ichida kunyorwa inyorei. Asina kusano mari haana. Munowirira naye ipapo kuti mari iri kuya rini. Nekuti mumwe anoti regai ndifara kunyoresa kuti munhu wangu akurumidze kusevhwa achiripo. Zvinoitika saizvozvo. Asi chinhu chandifadza ndechokuti uri kupupura iwe munyori kana kuti mupurisa akasunga vanhu ava kuti akatanga kuuya kuzomhangara nhau yake ndamai Juliet ava. Uyu dambudziko razowira paari ndorokuti samoni haana kuruwana kumba azoruwana kukoti kune imwe koti. Tazwisana? Iyo imwe koti iyoyo ndobva yakuti zvakaredzokera kupi? Kwamambo kunova ndiko kwaava nhasi. Tikatarisa nhau iyi sekureva kwauri kuita iwe mupurisa kana uri kutaura chokwadi zvinotiratidza pachena kuti mumwe akaziva ukosho hwemhosva yakagwa ndobva ati zviri nani ndichange ndini. Tiri kubanzwiseka?
wauya kuzodini kuzomangala ezvo pakatanga kudini aziva kuti kwazivaumira zvakadini zvakanaka. Zvino hazvinei regai tinzwe kuti iwewe knowledge watiwe waida kunomangarira ambuya vakwava vakutuko kunanga tiudze matukirwo nemanangirwo awakaitwa iwe ava vataura ava pamusoro changamira ini mazuva ari kutaurwa naambuya ava ndo mazuva vaindituka mutukiro vakandiri ndewekuti ini pane gwara baba vangu handiti munda iwoyo ndo munda wairimwa nababa vangu munda waine fenzi iyi yakabviswa ndakaibvunza kuti fenzi iyi yakanga sei zvakanzi yakambotsakaimbomira inoreji kwawakuenda kwako tanyatsotsanangura mazwi akatukwa acho naambuya ambuya vakatanga kutaura kuti haucheke uswa munomumusha hapana una munda munomumusha dzokera kumusha kwakakurira ndiwo kauraya murume wangu ndiri kutsvaga muroi kwese kurwara kwandiri kuita ndiwo uri kuda sei uri kutiroya muno handina kana mazwa andikavapindura kana kutaura nawo handina zvakanzi iwewe ambuya vako ndo vakakusiyira uroi nhasi unohwa uri kushandisa pamusha apapo tatadza kurarama newe hachade kukuona muno ndebva watanga kumutaurira kuti matende ako akasvava ambuya vachinditukirira netuvana tudiki tiri kwezvo tumuti vazukuru tavo handina kana kwanisa kana kuzvitaura izvo ndo zvinhu zvakandipa simba rekuti ndisunge ndiende kupolisi. Polisi yebva yanditaurira kuti sezvo iwewe uri kutaura kuti panga pane imwe episode yekushungurudza kwambuya vako kuti vachinangwa uroi chienda kuconstitution unorinyiwa episode iyoyo mane nguva yakareba sei muchishungurudza hainini kunga ndikangoti pane makore pane makore ndingodzi ndiri muroi muchishungurudzana ndichishungurudziwa uchingodzi uri muroi ndiri muroi oright kureva kuti uroi hwawainangwa iwewe wakahuona huri pamusoro chaivo panogara nene hwavava ndo hwavazonyatsoona kuti huri pasi panogaragara vadavo nokuti ava vazonyatsoona kuti uroi hwawananga vauya iwowo hwainangwa naamai ava hauna kukwanisa kuuya pamakore mazhinji awatsanangura kuti waane makore uchinangwa uroi zvako wakanyara zvako uchinangwa uroi wakanyara zvako pamusoro makurukota mukoti muri kutaurwa nezvamunhu kubva pekutanga kusvika pekupedzisira ndeve ndiripo nyaya yakatambirwa akanyoresa zvinhu zvakawanda nyaya yakatambirwa namajistrate ndeyekutukana kwevave nerunyaro nyaya yekuti iri kutaurwa iyi ndiyo yakadzoserwa kuna mambo kunzi vatonge ndokwandikamusamunira mukomana kuti chiti kuri kupinda nyaya iyi ndokwandinobata munhu wangu samoni anga akutoramba kuteta sei kutambira nekudaro inini ndine chapupu chandinacho ndine tsamba yekwasabhuku mune maanogara regai vasekretari vaverengi kaitwatuchisi tsamba iri kuti pana yakanyorwa na sabhuku marowa village ward 1 hetira yakanyorwa musi wa 4/05/25 yakanzi kune vakuru vedare ndanyora tsamba iyi ndichitaura nenyaya yemukomana anonzi Knowledge Bushu ari kushungurudza ambuya vake nevamwe vavakidzani kutuka zinyadzi kutema miti yemikute kupisa sango uye kuzvikudza takamudana kudare haana kuuya akatanga kutuka dare kwaendeswa tsamba yedare hatimuzive mudunhu haana sabhuku akamumaka mubhuku ndatenda chose nokunzwisisa kwenyu vedare sabhuku maruwa ndapedza ndini Michael Garandi secretary ndobva asaina
vice ndokusaina, committee member ndokusaina, witness pakabuda ma witness mana vakasaina tsamba ishi ine mudindo wasabhuku marowa iri kuverera knowledge uye sabhuku marowa ari kutsanangura kuti knowledge haamuzive mubhuku make. Iwe knowledge sabhuku wako ndiani? Ndo zvakatonyorwa pachitupa chako. Pawakabva rini kwazvino? Uri 5 hausati wanyorwa bhuku rekwamarowa? Ko sabhuku wakuti haumuse bhuku mako? Pamusoro ichangamira nhau iyi mairi ari kuita ngavese ndinotenderera nhau iyi sabhuku vari kuramba nokuti sabhuku kutengeswa kweminda yababa vangu ndo vane nhau yekutengeswa kweminda yababa vangu nokuti ndo vakanomaka munhu panzvimbo here mwana baba vangu inini ndiani ari kugara ipapo? pane sene munhu yasingazazi anonzi godi anongonzi fishbongo Wodon apa muri kusanganisa nyaya apa nyaya yatikuda panapa nyaya kamhangarwa concentration on it pane nyaya yeminda yakaipa samoniri panapa pana kutuka nokuda kubvisa munhu panzvimbo pake nokunanga uroi tatu wakavatuka zvinyazi zvavataura apa zvandisingagonoka naini kuti tidzokorore ukasvika pekuvaudza kuti varoi ukasvika pekuvati vabve pamusha wavasiwa nemurume wavo vanhu vasekuru vavo handiti vakashaya pavakashaya vakasiya vari kumusha kwavo vari pamba pavo zvakanaka saka iyo ndio nhau yatina yeyo amai muruda kuti kudii ndifunga vakanga vakutaura nyaya yemunda nyaya yekunetsa iyi ari kuda kutora munda wokumusoro wakasiyiwa nababa atanga kunetsera nyaya yemunda mushure mekunge baba vafa vakafa muna machi kubva kwakaita baba ndoko akatanga kuti ndikuda kutora chii kuda kutora munda ndo pane nhau yese iyi akaita abushu dai knowledge iwo uri mwana wa bushu here iwewe? uyu mukomana ari apo baba vake mwana womukoma womurume waamai avo akanga akaroora amai avo ndogotwe mumba mapushu kuvakomana akanga ari mukuru wacho ndiye akabereka baba voushu saka uyu akaona varume vaamai avo anoti asekuru baba wababa wangu ava varume vavo naivo vakanga vagere pamunda watezvara wavo baba wevarume vavo ndomagarira vaka vakaita tazvinzwa ndichinanga mubvunzo wangu waida kuti ndingobvunza kuti zvatazviziva saizvozvi amuridzi wechingwa apa ndiuyu here kana kuti ndaamai ava? amai ava ndiwo muridzi wechingwa ndiye muridzi wemunda uyu haasi muridzi wemunda ukama huripo ava vangakwanisa kukonfuzika uyu akayachitsvaga baba akayachitsvaga baba ndosaka nesenemeko amai. Okay, hold on. All right, hold on.
iwewe mupulisa information yao wakazoidiga uri papi ndiri mu next door apo uri witness ndiripo saka chibvapo paugere chibvapo inalogara uko mashure Ameta basa nichina. polisi wabala Zvakanaka. Buruda kuti baba. Mwana wina baba vavije chokutanga mambo sikomiti kwasabuku amai ava vakauya kuvillage vachiti ngashungurudzwa ndikutungwa everyday knowledge kuvillage takanyora tsamba yakaenda kumba kwaknowledge yasvika kumba kwaknowledge akati pamberi pousuwa kwahuna samba takanyora tsamba kuti amai knowledge ati pamberi pousuwa kwahuna samba chiendai kugomo guru ndokuya kuno kwamama zvadaro knowledge uyu akagara pakuya kuti ainonzi chokwadi zvese zvaari kubata izvi apa ndamunzwa ndasingashamisika achitisabhuwa munhu amarova izvo kumubvunza kuti makore ataura kuti 5 years hakuna 5 years dzinopera munhu asati apa muchanditika knowledge uyu haana kana meeting 1 zvaipa 5 years haana kana paakaenda kuatenda rufu romuvillage haana kana 10 kg yamunangagwa yakamboura upenyu hwake haana kana witi yakamboura akagara pakuya kuti zvetibidisa kuti muzive mukomana uyu haagarike naye amai ava ndinomakidza navo kana achitaura soka nonzwa tsitsi naamai ava asi sekuru vakautaura iwa abushi wacho jini ndaiye nachivaona muvakidzani wavo takavachema pamba pane knowledge naamai ava pano 50 meters kana kuti less 30 meters knowledge aididza redio kumamara akatumirwa vanhu enda moti chirudzii mukomana agara pao takamire arifona mukomana okay knowledge ichokwadi here kuti pamberi peuso wako iwewe hapana sabutu Changamire ini ndinochikwezi. ichokwadi here kuti iwewe pakafa pakafa sekuru bushu radio yairira pamba pako Changamire ndinochikwezi. Regandi kubatsire nore. Zvimwe zvinhu usazongonyeba. Teerera unzwe. Ini ndakanga ndiripo. Vanhu vachitondibvunza kuti ndizvo here kuti tiri kuchema panapa asekuru wake baba wababa wake iye ari kumbawo kwachiridza ndeti. Ndikati ndiraida kupindurai ndobva ndaona kuti vanhu vakuda kutishandisa inini kuti vagozoenda vachiti munhu wakamambati zvakati ndobva ndamvenga asi chokwadi chacho kuti iwewe kutaura chokwadi chakusi kwokukupomera kutaura chokwadi zvokuti handiri kukupomera chinhu ndofanira kudimuka ii hauna kumbosvika parukuru rwasekuru wake Ichocho ichokwadi chakakudzwa. Asi ndine andaigona kusvika pamba pakanyorwa nzambe kuti ndisasvike. Nyanzi kudhimanda zvinhu asi nhau yandiri kuda kuti mambo vagone kundijekesera ini nhau iri kunetsa pakati pemusha wangu. Now you mwana. Just give him time. Give him time. Now you mwana. Chini nechinanga handiri kunyepa kana kuti dzimwe mhosva kana ndakapomerwa nditi dzandisina pendinoramwa dzandakati ndinobvuma. Aiwa ngataura yako iwewe chataura. Iri kundinetsa Changamire pamusha papa ndiri kurarama izvi pamusha pababa vangu. Gati rakashayika 2014 ndibva kwaisa rimwe 2018 gati iroro ndibva rashayika gati iri rakawanika rina 4 months rawanika rongozonzi radzoka paguva ndakabvunzawo vakuru ngati ngatifambei zvakanzibura kuti kumura muno mumusha nhasi uno inini mukadzi wangu kubva 2022 ndichimutora anoita mimba kana tasosarwa 3-4 months kuti aine kunosununguka mimba yoshayika ndakati ndoda kuti verudzi ndibatsirei wanditi dambudziko randinaro mumba ndinogona ndakavhara sezvo ndavhara madhodha uya kuno ndosvika mumba mune nyoka kana mukuru
zvinizvo zviri kunditambudza asi musha wakuramba kuti tifambe. Aiwa saka apa ari kunanga munhu uroyi apa ndiani ndopanda kuti tijekeserane 7 million nditi zvakunziwe uda kutifumura muno iyo ndiwe muroyi ukasiyirwa uroyi nambuya vako saka ikomanda kujekesera dzimweni dzenguva pamwe ndakanogara pamba pane nhau dziripo saka ndoda kuti ndibatsirwe kana pane zvinhu zviripo handiti ndicheneswe nyama yangu ndisarambe ndichinongedzera. asi wewe paunhu wako patsika dzehunhu panapa conscious yako iwewe inyaya dzakawanda dzapinda iwewe pachako watadzirwa zvinhu zvikuru zvakadaro hauna kana chimwe chete chaukaenda kunotenga samoni wega uchibhadhara uchiripota chirega pfava ane mudumbu ane kusvotwa mudumbu naasiri kusvotwa mudumbu ndiani anoshanyira toilet ari anosvotwa ndizvo. Zvino amai ava pamashoko yawakataura ndiyo yakuunza muno hausiriwe wavaunza ivo ndivo vauya kuzochema pamberi pamama. Saka inini ndiri kuteerera kuchema kwa amai ava ndichiongororawo uchokwadi hwako iwewe mukutaura kwako. Iwewe ukaramba vanhu vese vari muno hama dzako ndedzipi pano nongedza toa nongedza hauna hama iwewe wauya nani ingotaura kuti mambo handina kuya nemunhu mukomana yata kunotorwa ombozvina zvehenguwa chokwadi dare ndanzikaziti nasukuni dare ndinofunga musi we29 patakauya panapa zvakanzi dare akusisina rako musi wa30 haisi mhosva yangu zvokuti yangu dai kunzi dare ranga toripo ndange ndatouya sokuya pandakaita musi wa29 asi pane nyaya yangu ndipekuti vedare inini amai ava vakatosaina samuni ravakapiwa napeter handiti iri samuni nebharazoya kuseri kunge samuni ringe ndarapira dare ndichivakwirira dare kuti tivetigadzisire mukati medare rinei handiti peter dai anga arimu ndiye munhu akasvika pamba paamai ava kutokani musi wa2 musi wa3 ndopa akasvika pamba paamai ava vakachivapa samuni vakatosaina samuni ndopa vakatanga kumhanya kuenda pasabhu. Chiteerera gaiwa apa pane nhau mbiri dzakazvimirira. Nhau iri kutaura nambuya ava inhau yekuvatuka nokuvananga uroyi. Unoti chi? Unoti kwete? Chii chinorambidza kuti munhu ati kwete iye achifanira kutaura kuti hongu? Kana ndisina kutaura kuti munhu muroyi handikwanise kuvhuma pamusoro nechinanga ndanzwa uyu dewa achitaura muromo wekuti ndakazowana gate rababa wangu radzoka ndio zvandoda kuinzwa kwandira kuenda unotaura ikoko zvinhu zvese zvaaitaura izvozvo zvokuti ndakazowana gate rababa wangu radzoka rakadzoka ende zvawaitaura izvozvo unoziva kuti pane mwe kutadza kwokutadza kwausingazoi ndiri kutadza mashoko awaitotaura iyayo pashona yedu yekurarama ndokuti wananga uri kwachiko kana usingazvizivi uri kuti sori isi chiko aiwa ndiri kukuudza tiri kutaura iwe udati pamusoro zvakutambira mazuva ari kutaura muromo wako chaiwo wauina wepapa ndiwo watsanangura uchiti 2014 gatezishaira rakazowanika sekuru ava vaparara 1 2 adzimai vako vakuita pamhiri pachibva handiti izvo zvese wakazvitarisa ukaona kuti vane chokuita nezvizvi
ende pane shona yataurwa naamai achinzi hanzi vakadhonza nhingirikini yavo ndio vakanoendesa gate riri kutenderera kai riri kurova madziro aya richidzoka kumadziro aya chinhu chimwe chete ndicho chinonzi kutonanga munhu uroiko kana usingazvizivi. Pamusoro iyi abuda pachena kauya kati mumba mangu muri kuita mananhara ndikuona miri nyoka nezvitsamba saka zvikubva kunaka kwati takatovaudza ende amai ivova ndivo varipo. uyu mukomana uyu regai titaure mukomana uyu haasi Roma. Zvinhu zvaaitaura zvese zviri kuitwa naamai ava nezvese zvavakaita zvese aitovataurira zviri kuitika. Saka iye haasi kuzova kuti kutovataurira ikoko ndo kutotaura kuti muri waroi, but nyaya yacho yese yaitotaura yese ndiyo zvese ataura hapana achaasiya 100%. Saka zvitori raiti vakatowananga zvakanaka chaizvo zvese. Saka ndiro zvinhu zvacho. Alright, pana mazo okay, ndiani zviya? Ndiye Bushu. Bushu ni uri chiche uyu? Muzukuru wangu. Uyu mwana uyu? Mwana. Mwana we mwana. Okay. Mkomana uyu nhau dzake daenda ndikubvira kuza foni yangu. Maitonzwa nhau dzaindudza nyaya yegate. Isaitinzwa. Akaitokutaurira iwo. Akatopinda kwake aitaura nhau iyoyi. Ndingamotumbira paurwere hwemunin'ina wangu. Hapana paiuya kuzoona munin'ina wangu asekuru vake asi ndiye neighbor. Muzukuru afuna kuchengeta asekuru. Asi iye akanga asingakwanisi kuti asvike nenhau dzokuti asekuru vakatora gate rababa wangu. Alright, famba itone. Gate ndakazoona ndine papa asekuru vake munin'ina wangu. Ana mbuya vakusakura vati adreseta kusakura mbokukwanisa baba sakurai tasvika pagora baba wake ndobatoona gate rekuseri kwetombo atokuti ana mbuya wagate rutavanhuzokunzi achioneka akanoudzwa wena nambuya nauye kugarisana namainini wangu yakatanga kare kare vachinesana mukomana ijeko vari kuita nyaya yemasabhuku yamanekere malista kunomawo masabhuku asina kunza malista saka ane puresha yari kuti zvinhu zvamirirwawo mukomana ijeko saka ndo malista yemasabhuku ari kudiwa yayi ezvinhu zvezvemasola namawo masabhuku panzi saka aita challenge yoti mamwe mavillages haana kunza its okay. Mwenye hasi kurwara, ndikati muti mwenye wangu kurwara, iye atorwara kudai, indagara neyokarani, nguva yakareba, kuti hasi kurwara. Ndakazwa ndakati pane nhangu dziripa. Nhau yegate achiti yakafambirwa, mhino kwavakaenda here, ndanga ndisipo zvangu vakafamba pacho. Akafamba ndiani? Munin'ina wangu, vangu. Munin'ina wako upi? Akafa murume wako. Kwa uyu akanga ari sipo? Uyu akanga asipo. Chakatondudza choti ruzero rwakafamba hamene mumwe akanga ari pakamudza kuti kwakanonzi baba naamai baba wake baba naamai ndo vari kuziva nhau dzegate vacherwa mukoma wangu abereka jeki baba wake baba naamai ndimuri kuziva chii kwavakaita kuti ndo vari kuziva nhau idzi saka iye pakavakutaura kuti baba akuda munin'ina wangu murume wake amai akureva amai watatai waka baba namai vajeke ndi asekuru vakomodi vakuru naamai guru amai vajeke ndo baba namai vajeke kwete kuti ava nemunin'ina wangu inini havasiye baba namai saka inhau dzavanga achingotaura achitaura budisa mazwi yako yari muchidende icho. Anenge ari kukurumbidza mukurarama kwake nemashoko ari kutaura nezera rake. Mashoko makuru kutaura kana zera nawo. Asi knowledge wakakurira uri kupi? Wakakurira uri na baba vako here? Baba ndakasvika kugara nababa 2008 ndipo wakatanga kugara na baba wako. Wakakurira kupi? Waigara nani? Na amai. Bamai vako na baba wako
vakanga vari vese here kana vakasiyana? Vakanga vaseparatana asi baba kwazvimba yaita here chiunza chagirowa mwana ane chidende chinotaura chiya chino magnifya chauya nhasi icho chema inatora chirimo mota mangu tumirai mukomana tende chidende chinotaura ayo achia increase the volume and sponsor amai kana mambo ashaura kuno kuimbomirai kusumudza mambo mune muchokanganisa wozi vanenge vaida kutsvaga umbopa unenge uchirai musumudza ruoko muri kuenda kupi manje naro hapana saka iwewe kuchikora wakaenda kupi kwazvimba ukagumira bhuku ripi olevo saka pakauya pamusha apa kusogara baba vako vangu vadi munzimai vangu vanenge munzimai akazoparara saka vandin'ina vako vekumudzimai akangana baba vako vari kupi ari munomu muno mudare tiri kuda timagnifyiwo zviri kubva mufonomo kuti zvitaurwa umutinzi tiwani tishandise speaker pane mamanenge ari mumamessages maningama mune mamessages ari kuda kuti yanzwike saka knowledge ndinoona chiso chako chakambopinda muno mudara nditi yanga iri nawe okay zvinora unobva uchisako panengeke kumutero zeni kwakavakiwa chii yanga iri nawe yei alright zvakanaka panhau iyi irini question nhau yatiri kutaura nezvayo iyoyo mafacts makuru iri yakwirwa pano yatiri kuconcentrata nayo ndemazwi yawakaburitsa waibata saka mazwi ari kutaurwa ndekunanga ava uromwe ndendinokuvatuka mazwi yapupurwa nevanhu vandakapa kuchengeta vanhu mumisha kusiri kutaura kwauri kutarisira kuti iwewe vataura asi vataura mabasa yako neunhu wako mucommunity ndizvo murume anga achitaura ndiwo mukomiti ndisimuka udzokeredze zvakare uri chii mukomiti zvakanaka saka pamakasvika pakunyora tsamba imimi wekomiti mukomana uyu manga muri kuti chii naye paunhu hwake sekomiti sabhuku vakaenda sekomiti kungoti sabhuku zvavo vakaenda kunogadzira chivanhu kwamburiwa chemusha wako muno mutreja ndirimo sekta ndinaye isusu mumusha kwamarowa takati aiwa patingakuza 29 uyakaribakira kuti aisandri panoaano takaya musha wese takapira takamire tichakoniwa naye hatigone kugara naye mumusha menyu
uyu ndizvo zvakasungana uyu sekretari wangu ari panapa uyu sekretari arimo unoti chii paumbo mukomana ari kutaura nezvake unomuziva ndisandamuona pamusangano kana mubhuku mangu chaimo handina zita rake rewamarowo handina hatimuzive mukomana iyi knowledge nditauriro mumusha menyu munomboshedzerwa misangano ndihongu kana musangano inoshevedzerwa kana yashevedzerwa inenge ichishevedzerwani vanhu ndevapi saka kana munhu auya ashevedzera uyai tiungane pamunondo pasi pemuhacha poshaikwa kana munhu anoenda ipapo ini ndatuma munhu wangu kuti sabhuku anoshedzera musangano kana kuti mazwi ari kubva kukansel kana mazwi ari kubva kuhurumende kana pamwe varoda kuti vachenjedze vanhu kuti enda munotsvaga zvihuri mubvalise madhoo enyu kune vari kubreka dzimba iwewe wanzwa kudaro wobva warega kuenda vanokuti uri munhu anoteerera here vanoti uri munhu asingateerere saka ava kana vachishedzera misangano iye wacho murume uyo anga achitaura sekretari unomuziva kuti ndisekretari saka kana uchimuziva nokuziva kuti sabhuku anogadzwawo namambo ndiro ziso rangu ndinenge ndisiri pese pese saka ndini ndinenge ndiri kushevedzera saka wewo ndikashevedzera unoramba kuuya kana ko ikoko kuita sei chepiri ari kunzi ndiye sekretari ndinoidzosera kuti kumashure kuti nauyi munhu yeye ndakange ndamukwirira dare kuna achisosi ndibaamufonera futi nyaya iyo nhasi una ari kuya akamira sawitness but munhu aifanira ndakavaya ndakagara naye pakati pedare rimwe tichitonga mombe dzake ndadzibata dzarara mugadheni mangu kwezhizhi favai order kutaura kwako muzimbabwe mune freedom wazviza mwanangu kana iwewe wagumburwa unoenda unouya kudare mucommunity ndiro dare hombe riri muno rino ramambo ndini ndinodhira netsika nondiri pakati penyu kutsika dzechivanhu nedzimwe dzedutch law codification saka iwewe vanhu vandakakutumira tinorarama pakati pavo muri kurwisana navo muri kupokana navo ende ndivo vacho vakuti mashoko yataurwa apa yekutaura ava unoenda kuchechi kupi kumasowe mitemo 10 inoti chine nhau yavabereki taurisa saka iwewe yako yanowedzereka hawedzerekeka saka hayawedzereke sei tikachangamire nhau dziri mumusha tinenge da tigare semusha dii asi alright chimbomirira ndoda mumbovhenekerwa unhu hwenyu iwe wakati ava ndivo varoya nezvegatera uri kutaura madzimai vasiye munhu vari munhu ndibatsireiwo apa kumweya ndinzwe dare redenga zvarinotaura
ndinoimba kuti nawe pana amai ava kuvaprofiti vakasaibata zvakanaka mune nyaya iripo yakaitwa pavari ari munhu mudiki. Asi nyaya iyoyo pamaitikire yakaitwa pavo izvezvi, so kana tikati vatorwe nemunhu wechidzimai vaendiwe navo kusero, muviri wavo kumusana uko kune nyora dziripo. Nyora idzodzo dzakaiswa pavari ndedzeuroyi, zvinoita kuti pavari kunyange vari mumba vanosvika nguva yekunzwa kuti panze kuti sekuti pane vanhu vari kutaura, kuti sekuti pane vanhu vari kupfuura. Saka nekuda kwezvimiro izvozvo, ivo pachavo havatonzwisisi kuti ndinorova here. Kana munhu akavaudza nawe kurova anototi akundinyepera, asi iri nyaya yakatoiswa mavari nevabereki vari mudiki. Saka shava iroro riripo pavari. Muchidiko chekutaura pana amai kutanga kuzinzwa here amai, zviri kutaurwa nemuranda wangu kutanga kuzinzwa here kwamuri? Hapana kumwe kwamukambopomerwa? Hapana. Saka